Ladies and gentlemen, it's your boy Bryce from Kumusha Podcast. I'm here with the brother Pizzo. He's an artist, he does music. And then I'm also with my brother here. He doesn't want us to introduce his name on the camera, but anyway, we are here to talk about another topic. When women get employed by mabasa, especially in South Africa. Mkoma wa wenyewe warukuti iwo zoni 3/4 of the ladies varukushanda kuma companies. Not 3/4. Okay? And not that. Matichi. 99%. Alright, wako vandikorera same hanzi 99.9% vakazi varikushanda kumakambani vari kudyiwa nemaboss, mamanagers, whatever vanhu vari kuva manager vari kushanda navo. Mukoma Pizzo mukoma chimbopindira mubvunzo wamukoma Pizzo tinzoti zviri kufamba. Ini shamwari ndakashanda pakambani. I don't know about you. But kana wakashanda pakambani that does not mean kuti vakadzi vese vari kudyiwa bota. Aiwa, nditoona mutoileti mumaofisi umu mumabhekrumu shamwari unosvika pakunzwa tsitsi sokuti mukadzi wemunhu adyiwa atodyiwa anogona kudyiwa ne2 vanhu mabasa 2 vanhu pabasa so murume wacho achiti china anoti chikupi murume anongoya topika munhu wake hata panoitoshanda inini varume toitopika wakadzi wapagraft tapedza tapedza basa ma9 o'clock manheru toze betting shop anoma betting shop munhu mukoma Pizzo muri kuti iwe chiwo nazvo zviri kutaurwa namukoma muri kubvumirana nazvo here kana muri kupikisana nazvo? No, I beg to differ because why? Vakadzi havana kufanana. Okay. Can you clarify? Mukadzi yachaika mukadzi ukaona achitodyiwa bota kana kuti achidyisa bota ragara riri joki, anotongodyisa and joki ka haufaniri chinja rinenge riri joki. So I mean otherwise muzamadaureva here kuti pane vamwe vakadzi vari kushanda pamakambani zvarona pane vamwe vanhu vanofunga kuti mukadzi akatravela a long distance aina driver chete angona kutodyiwa makambopaona here kana makambonzwawo experience ezvinhu zvakadaro? Inini wangu I used to be in transport business. Ndokuze I remember muri mu transport business. Wangu ndaiti ndikatakura munhu kubva kwandiri kubva patinosvika pakati teta kudodana umomboroka recess makutotsvetsvana chichiona manje apa mahure aita sei asakana. You get it? Mahure asakana kuti uyu manje hasi papera halfway tetaita sei halfway usati wasvika muJoburg kubva paboda halfway of that inini wangu I've been in this transport business for years. Ndakatanga ita mataxi wazwisisa ndiri Cape Town ndaita zvemataxi kudramataxi mamita taxi ndaitakura ma-students wapanzwisisa ndaitakura ma-students ndaitakura vanhu vakuru ndaitransfer from UCT kuenda kuairport ndichidzoka ita 7 and ndokudzoka ndokuya kunoku kuJoburg ndokutanga kambani yangu yemanjenjenje ndotransport vanhu kubva panapa enda kuZimbabwe vachidzoka murume chaanogona kutonditi wangu nemukadzi wangu ari kuZimbabwe warara arifanira kuya kuno handikwanisi mukadzi wangu handikwanisi saka anofamba kuti afambe anoenda neekuatenda kuZimbabwe with my own brother. handingonzwa kufungwa kwavo vari kuti uribata usafa ona pane vanhu vechikadzi ava don't ever trust anyone. Zantrust mukadzi wangu varikuda kutemba zvachose unondichiwa vakadzi vakapusa kupusa ndoma ndiri kuya kwamuri mukoma munenge mati muri konfisa nyaya here atimonza mukoma mbauti andobva ndauya kwamuri zvisina ona vakadzi dzinenge hove andi ukakanda wems nyango yakaguta inouya kuzodya andi nyango yakaguta inotouya itonodya unozozviona yadya kuti pane chinauro
Kubata. Ndo masinano zakawanda kwazoona kuti vakadzi akabatwa ita chihure, akabatwa ita sei, arambana nemurume akaita sei. Isinaro yekuti vakadzi avanzwe zvakanaka kana vari around varume. Enda mukadzi wemunhu asi mukadzi wemunhu handiani, but haanzwe zvakanaka. Kana angori pakati pevarume. Muri kudichiona zvemugomapinzo timbokupai mukana papo tichinzwawo pfungwa dzenyu kozi munenge pane kakudhonzerana pamunenge muri kubvumirana kuti vakadzi havasi kudyiwa vese kubasa. Mukoma vari kuti 99.9% yevakadzi iri kudyiwa kubasa. So imi timbonzwawo pfungwa dzenyu muri kuti chiona pepapo. No, ini zvanambotura pakutanga. Yes, mukoma. Handisi kutenderana nazvo. Yes, mukoma. Pamusana kuti vakadzi vakasiyana. Wanzwisisa? Vakadzi vakasiyana. Vakati vakadzi vese vari kudyiwa pabasa. Asi vari kuti vari kudyiwa. Vari kwanenge vachidyiwa. Vakawanda. But kwete vese. Alright. So out of 10, tingaise tikabvise vangani? Out of 10, maybe 6. 6. Okay, ladies and gentlemen, not forgetting vanasaura vedu vanodisponsor kuti podcasting ichikwanisa kuendera mberi. Tina vanasaura vedu vanonzi veCharleston Prince vanoprinda vari muSouth Africa panumber 1 Votrica in Kempton Park CBD, close to Home Affairs yeKempton Park. Tisingakanganwi zvakare vanasaura vedu veAudio City vanoita zvinge zvichiitika ndivo vari kutisponsor nemacables esamuri kuona kuti audio inge ichikwanisa kunzwika kwamurimi vateereri. So not forgetting vanasaura vedu ivavo, please tichazopina zvakare namba kucomment section kune avo vanoda rubatsiro kubva kuna nasaura vedu. Not forgetting vemanjenjenje tos varipo zvakare, mukoma varipo pano vativigira vesaura ivavo, tinavo zvakare vachange vachipresenta nyaya dzavo mune episode inotevera. So panhasi timbori nevadzikoma vedu ava vaviri ava tichitaura nyaya yedu. Ngatiendere mberi koma mati 99.9% yevese vari kudyiwa. Makambodyawo here because ndine isina ndakambodza mukoma wangu uchinzi imimi makazodzimba pabasa inyaya yekuti mapedza kambani isi. Chiri chokwadi recho wangu ndianombokuti imimi ndakashanda paCompany. I think varume vangara 4. Vakadzi vangara 16. Vakadzi vakawanda kudarika varume zvino maCompanies aya anoemploya vakadzi vakawanda. Varume ndivangava masupervisor frontline apo pane vakadzi vakawanda, mareceptionist, machichichi, madepartments akasiyana siyana. Wangu paiti pakauya client iyoyo ikangoonekwa kunzi ine mari aita kurukidzana ngati aiwa iclient yangu aiwa iwewe yakunokuya ndikukuya ndikusevhu yatikuita sei urubata makatarisa pano takati zvipachena wangu. At the end of the day watozoona palanchi yatonodyiwa. Unekwazvinoenda kunodyiwa. Varume havatambisi. Varume vanotaura kana vachinge but mukadzi wacho pane pangangosvika achingovhurira murume wese wangosvika achingovhurira. Iwe kana usingavhuriri wotone problem.